kutaurere vanhu kuzobvuma kwandakaita kuti ndive mutungamiri kuzobvuma kwandakaita nanga ndiri mugomo ndichinamata kwangu ndega ndakati ndikaenda uko kunozara vanhu regai nditsvage kwakawanda ndiri kunamata ipapo ndatumirwa vanhu vasvika zvakanzi baba chiyango taratidzwa musati mauya kuti muri kuuya mugomo muno uyai kuno kunosvika kunoona vanhu vakaungana zvakanzi takugadzira nhasi kuti udzosere chechi panzvimbo 2014 handisati ndatova deputy aiva deputy president ndimi murefu ini ndengovo munhu zvake nditakugadzira ndakati vanhu vari kuda kunondirovesa nevanhu ava vakazvinzwa kuti ndezvamuri kutaurira mugomo muno ndakadzoka ndakanyarara handina wandakaudza kana kamwe chete 2017 ndadzoka ndiri kunamata ndiri mugomo imomo mweya mutsvene waburuka wanditaurira ndobva vakati ndakugadza nhasi ndichakurwira pamberi pemadzimambo pamberi pevapfundisi havangakukunde ndikati ndapara mhosva yei 2017 izvi hazvisati zvatanga pazvikazotanga musi uno ndobva ndikati nyaya iye yaitaurwa iye ndinokutendai baba. Ndinoda kupa rukudzo rwangu nokutenda kuna baba vedu president naamai nadeputy president vedu, sekuru Manyika wa former president nasekuru Shumba Mbiri naamai vakanga vari zvakare deputy president AFM nevamwe vese vatungamiriri. Regai ndingoti all protocol observed. Tinoda kutenda Mwari zvizhinji nezuva ranhasi. Handina kumbotarisirawo kuti zuva ranhasi richabudirira saizvozvi. Zvakatanga sekudai. Isusu seAbundant Life Center dziva rasekwa takanga tichienda kunonamatira gomo rekuProtea. Ndokwataiziva kuti ndokwataenda tichinonamata nguva zhinji. Kana tazvinyima zvekudya chitanga maJanuary edu 40 days edu taienda kuProtea. Asi takati tichigara nomufambiro iwoyo yakasvika nguva yekuti pane nhume yatakaona yasvikawo kudziva rasekwa achitaura kuti kugomo pavakaenda kunonamata kunyota kune shoko rakataurwa ikoko. Ini ndichitsvagwa kwakataurwa zita rangu but harina kuzikanwa kuti kereke yacho ndeipi. Vaifunga kuti vanonzi Pastor Maraura murume, saka vakaedza vachinyengetera kuti Mwari vataura vachiti ndasarudza muranda uyu nenzvimbo yaari kuti abatsirane nemi muchinyengetera kuna Mwari. Saka pane mumwe munhu akanga aripo mugomo imomo akazotitsvaga. Ndiye akazotaura Pastor Nyamuparadza kuti munhu wamuri kutsvaga anowanikwa kudziva rasekwa, haasi murume mudzimai. That was 2014. Saka tozoenda kugomo tichinonyengetera as Abundant Life nana mufundisi Nyamuparadza nekereke. Mwari vakataura nokuda kwenyaya yeapostolic restoration. Hatina kumboziva kuti kereke yedu yeAFM ichapatsanurana kuti kuve nemareforms, but zvakataurwa mugomo imomo. Ndinovhara kuti vana deputy vana vice vangu vari pano vakanga varimo mugomo imomo tichinyengetera shoko richitaurwa. Parakataurwa shoko chakatinetsa zita rakabuda rakanga riri rababa Chiyangwa richitaurwa nekuda kweapostolic restoration, but hatina kunzwisisa nguva iyoyo kuti zvaigozova sei ipo pane mumwe president. Saka regai ndigumire ipapo baba vapfuurire pamberi Mazvita. Mazvita, ndoda kuti ndiremekedze baba president pamwe chete naamai. All protocol observed. Ndichataura muchidimbu zvizhinji tozotaura nemedia. Baba president pamusoro pegomo apa patainamata pamunozwa panyota, Mwari vaitaura zvinhu zvizhinji. Imwe yetestimony yemwana angadai ari blind asi makamunamatira hamuna kuziva ndiye Malone ane vabereki vanhu vashamwari dzedu aifanira kutenge asingaone pari zvino, but pamuchamuona muchashamisika. Achatokuonai, achakukwazisai uye muchagamuchidzwawo chipo chawo.
haasisiri blind mwana uyu ari kuona. Amen. Ndakuuya pakuti ichi chiroto chakauya sei 2014. Ndoda kutenda baba overseer baba Makarichi nekuda kwenyasha dzaMwari dzakatinongedza kuti tibatirane naPastor Maraura kunamata. Chinhu chakaburuka pamusoro peapostolic restoration yamuri kuona pabhanapo ndechekudai. Tiri kunamatira pamusoro pekereke. Usiku ihwohwo vana baba murefu kana kuti elder murefu vasati vashaya, kwakaburuka izwi. Chiroto ichi chakaratidza sekunge kereke yose yeAFM yadaidzwa mune a giant stadium. Mustadium makauya utungamiriri presidium yeAFM of that time. Amen. Saka yanga yakagara yakadai. Then vasharukwa vedu varipo, the departed vana baba Kupara, vana baba Chihari isisu hatina kuvaona, vanga varipo pachiitwa yatingati inventory yokuti makachengeta here ruomba kana the brand of apostolic flavor. Hallelujah. Saka mustadium mumaiwa nemukuru watingati the heavenly host anga aburuka ainga akabata tablet rainyorera rakaita sedombo ainyora nemunwo achituda kuona province by province mubude muchiexhibita kuti makachengetedza chipostori namahimu here kana nei. So ndo pakaratidzwa province number 13 pamba sina mazita yakabuda ichitamba traditional dance. Handisi kutaura mazita pana, traditional dance chaiyo yemuchongoyo wakane magafu vaine tsero vachitamba vachiuya. Ndobva kwasimuka guruva rakaita sechamupupuri richienda pamusoro pevakuru vachiguma guruva kudai. Ndokubva vakubvunzana kuti saka izvi zvinorevei? Vakuru vasharukwa vana baba Kupara vakachema. Amen. Vachema vakati ndo zvavane kereke herezvi. Ndobva kwanza ngavapinde vechipiri tione. Ndo pakapinda vechi2. Province number 2 yaiva number 7. Saka yanga kwakaita kuti former secretary vakaenda vachinonzi enda unoona kuti vari kupinda iko zvinezvi vari kupinda havatinyadzisei. Ndopa vakaenda vatarisa ndokuona vanga vakatenderedzwa nemafluorescent tubes ari in a rectangular shape, kuita rectangle vari mukati achibvira mafluorescent tube aya. Ndobva vasimudza vanhu vanga varimo vanga vakasimudza vachida kuuya kune auditorium kuti vazoratidza kuti isusu takakomberedza noGlory. Ndobva kwanzi nemukuru uya heaven host, stop, this is self glory. Makazvikomberedza imi nechiedza mirai. Ipapo chiriporipocho ndopakanzi chitorai mafluorescent tube aya muarenje aite cross kana kuti muchinjikwa. Ndobva aitwa muchinjikwa zvaiswa mumagroove zvezvoti unoti unotora fluorescent tube woriti kwende kunge bhatiri ramuri kuisa muchi poita circuit inoburitsa moto immediately zvikanzi imi chimirai makaita mutsara unoburitsa muchinjikwa kudai. Saka maoverseer nepresident vakamira vakadai vamwe. Saka pamberi takashamisika pamira baba Chiyangwa wakabata muchinjikwa iwoyo. Zvatiri kutaura izvi kana kuti zvandiri kutaura izvi tine a 4-page letter yatakanyora 2014 tika approacha baba president. By then tikaperekedzwa naPastor Maraura, baba vanaro bepa iroro. Deputy president vanozviziva baba Chinyemba kuti ndakavatsvaka tikaenda tikasangana nawo ku Rainbow Towers ndikavatsanangurira brief kuti muzotungamira. Chinzwai chishamiso chakaitika pavakafamba baba Chiyangwa aifamba wakadai vachiuya vakatakura muchinjikwa. Zvikanzi navakupara ndakakusiyirai nyaya yekuti paridzai vhangeri yemuchinjikwa. Gospel renyu ngaribve paself glory, ngaribve vanhu marasika panyaya yekuti mashaisa mweya mutsvene nzvimbo, welfare yevafundisi, welfare yechirikadzi nherera nevanotambura maona. Amen. Uye masiya the great commission. Hallelujah. Asi uyu murume ndakumupa mandate yekuti ndiye achabatidza revival yechipostori mukereke yeAFM.
gotekwa rese rakasimuka vanhu vakapembera. Ndopakaimbwa nditarire nekufara pakaimbwa dzimbo dzana Ishe taungana vamanzwa. Hallelujah. But to my surprise, miracle is pakabva vanzitarisai kuscreen ndobva taratidzwa zimunda rakanzi chiendai kumunda uyo, ndokuti mavarimi torai zviyo zvomunda muvape. Ndobva kwachorwa zvibage 3 ndokusungwa neribhoni, ndobva zvatambidzwa nababa Manyika, zvichitambidzwa baba. Saka literally ini nadzimai yangu takatorima munda wacho watichaita saizvozvo nhasi. Amen. Asi chinoshamisa hechi pascreen pai pakabva buda, ndopa ndakupesa zvinhu ndozitaura nemedia, pakabuda zvikandichitarirai zviri kuitika apa, ndobva kwabuda mazita evanhu vachatungamirira church inoyi, but iri acronym kana kuti ARC, Apostolic Restoration Conference. Amen. Pakabuda zita rakanzi Amon, and then ruoko rwuya ndobva rwanobvuta muchinjikwa uri mucrown uya pa emblem yedu, ruoko rwakabata muchinjikwa ndobva rwaita kunge bang, ndobva rwakurowa mazwi kubvira kuna N kuchinzi ka rarohwa richibuda kusvika pasara A, ndobva pachinyorwa kuti apostolic. R pakabuda zita rekuti nhira, then ndokurova S asina R kusara R, ndobva panzi restoration conference, ndobva pabuda kosa muchiyangwa. Si ndokurova S kusara basi achiuya achiti apostolic restoration conference. So we knew the names. Ndosaka baba a month before magadzwa takauya tikakuonai namai Nyamparadza tikataura, asi baba tanga tavaona. Hallelujah. Saka handidi kuramba ndichienderera mberi. Chiitiko chino chiitiko chemavambo ekuti Ishe vakudini vakatipa mutungamiriri. Amen. Uye ndakakomunicata nemacounselors nana baba vari muno vakagamuchira, even baba Chiweshe vakagamuchira kuti AFM is now a missionary church yedu kuno kumuzarabani. Hence vane marequest ava vari kuti aiwa isu tichatambira amai, tichatambira baba, and then izvi zvidiki goro rinouya baba tinozouya takupemberera chimwe chechiitiko tenge takuenda mberi. Ndapedza. Thank you so much.